Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzakanaka dzanyasi. Zuva rochimakumi rinopfumba mwedzi uno wakakunguru. Ipapa dare rinotonga nyaya dzinochokuita nebumbiro romutemo constitutional court pachirungu rareketa iro kutoti aiwa kuchiribe munhu aubvumiwa kuti andotorerwe ivhu rache iro riri mumhera mumaguta kaaperi urban land pachirungu. Kwaipa munhu anenge atotorerwa akutofanira kubhadharwa mari chaiyo inotenga kamu ndotu zvino. Rekai tione kuti zvinotekaira sei. Tikundoramba tichishwira kuti tikone kugoboya ivhu zvisingadhure munyika medu muno. Rekai tigoona kuti hurumende wachaita sei. Kureketa kwaNyasi, Magweta anomirira iye Chiweka agonyora achiti isusu tiri kufara. Warikuita kusekerera mhanduwe kwai Chiwenga ari kufara zvakareketiwa kudare rokuSouth Africa kuti waakutorera Mary Mubaiwa zvinhu zvache imba nomotika mbiri zvaakanga aita kuSouth Africa achiseenzesa muzukuru waChiwenga. Mhanduwe unobva waona idina yayo kuti kana chaikuda chokuramba kuringana kwakarambara chaiko. Rekai tione kuti wanoipedza sei. Ukaona murume mukuru ari kufara kudaribva waziva kuti pano nyaya chaipo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Agoreketa akatoti aiwa inini ndakatoti ndazviziva kuti ndozvaitika ndikatomangara. Handini nyakumhangara nyaya yacho iyoyo kumatare kuvakomana vomutemo kuti waite zvawagoita. Rekai tione mhanduwe kuti zvinopera sei zvakadando. Apawo mapurisa ari kutsvaka munhu mutumbi mubodzi nokuti kudhamu rolo pane bubi. Wakawana mutumbi mubodzi asi vanhu vanga varimo vanga vari kuzikanwa kuti wairi wakaita kugwa nochikepe chawo imomo. Zvinorwadza. Rekai tigoona kuti mumwe wacho wakaisiwepiko mutumbi wache nomvura dzimu. Tinenge tichikunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvazoreketeka. Kureketeka kwaitika kuti pakaita tsaona imwe yochipiri mhanduwe pamugwagwa woseke nzvimbo iri mumheramo iyo nzvimbo yakogwarashiwa vanhu svondo rapfuura iya. Womacheche wamwe wabva watosimuka wakatoti aiwaba tichatogara izvezvi takuenda kuoisa munamato tiripo ipapo panzvimbo yacho iyoyo kunyanya yakagwarashiwa vanhu svondo rapfuura kuitira kuti mugwagwa uchene. Watoita wakabatana namambo kwaseke tikati zvisvino chikuru kunamata ndo kunoita kuti zvinhu zvitekaire zvinhu zvakanaka. Rekai tigoringa zvedu tinenge tichikunyepai kuti zvikupera sei. Kureketa kuno mapurisa agototi tabata imwe mbavha yakaita kuba mari yaRafiki Adamu uya akabiwa mari inoita zviuru 600 zvomari yekuAmerica. Paitabata Stuart Ngwenya ane makore 40 okunyu Magwegwe kwaakanga atenga motika atenga umba agoseenzesa mari dzokuba idzodzo. Rekai tione kuti ndizvo chere kana kuti pane zvimwe tinenge tichikunyepai zvedu. Ipapo mapurisa ari kureketa kuti nzvimbo yoShurugwi kwakaita mwana mbavha wakaenda ikweyo koba wakapakata mhanduwe zvinotorwadza. Kwaiye wakaenda pamugodhi wopin 3 uiko kuShurugwi. Rekai tigoona vamwe vagotoreketa nezvazvo vagototi aiwa pakatogwarashiwa muChina ikoko. Rekai tione kuti wanoipedza sei. Kana kwakagwarashiwa munhu paribe chizvino asi tinondoimba kuti zvinonhadzirika chopu chopu. Apawo dare romakurukota Munangarwa raburika achireketa kuti tabvumirana kuti izvezvi tichimire manje zvokuita kuti vanhu vanetseke kana vachida kuunza mabhizimusi avo munyika medu. Vaitoda kuti mari dzomutero nemari dzinodiwa dzochoupenzi nezvimwe zviite kuderera chaiko kuitira kuti zvinhu munhu akone kundovhura kambani achibva atotanda bhizimusi kana musi mubodzi-mubodziwo. Rekai tione kuti vanozvikona chere zvavari kureketazvo kana kuti zvinenge zvipera sei. Chedu kuringa tichizokunyepai. Wamunangarwa kwaiva gota
moto wagogwarasha kuGrenview uya aiwa rato disaster chairo mhanduwe. Rekai tione kuti zvawadandozvo zvichabatsira chere kuti vanhu waboye chouviri kana kuti zvaakubatsira iwo wakomana wamatenda waakupuwa matenda okuwaka basi. Rekai tinenge tichikunyepai kuti zvirikutekaira hanhu papi chaipo. Mutungamiriri weWorld Bank agoreketai kutoti wakomana Zimbabwe dai muri vamwe matokumbira kana wakomana kuG20 kuti vagokubatsirei panhauyo mari dzechikwereti dzamuri kuda kuti mubatsirwe nadzo. Hino kuti zvichabvumika chero izvozvo nokutoti wakomana vachona vanozivikanwa nepasi rese kuti vanoita yekupunzumura mari huyi kuita zvokunadzirisa kuti zvinhu zvitekaire. Rekai tirambe zvedu takaringa ipapo. Apawo kuHwange Nyasi kwai magetsi anga ari kugayiwa anoita churu chibodzi nomakumi matatu anoimbiri 1032 megawatts pachirungu. KuKariba kwai mazana mairi nomakumi mairi anoina 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira egani kwai vari kugayawo mamirioni makumi mashanu nomanomwe omagetsi 57 megawatts pachirungu. Pabodzi powo kuita churu chibodzi nemazana mashanu anogumi nonhatu. Rekai tione kuti zvinodini ipapo. Apawo Zambezi River Authority wari kuti iwo tavhura Nyasi kuti timboita kuona kuti zviri kusenza zvisvinu chere paribe kana kuzovhiringika kuripo chere kana tikavhura magedhe okutaya mvura nawo ipo padhamu roKariba. Rekai tione kuti kune zvimwe chere zvawachazoreketa, tinenge tichikunyepai. Apawo ipapa tikaramba takaringa dzomutambo kwaino kambani yochivhitivhiti yoAzam TV isusu taakuita basa rekuti titsvake kuona kuti tinokona bachere kubvumiwa kuti tigobuditseka iyo mitambo yoPSL pachena zvakanaka. Rekai tione kuti wachabvumiwa chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Chedu huringa basi tichikunyepai kuti zvirikutekaira nopapi mhanduwe. Toringa dziri kuitika pasi rese. Totandira muSouth Africa munobudiwa zhinji huru dzinoita kuvharira. Ipapa Nyasi kwai Katiso Molefe nevamwe wabiyache watatu wasungiwa nyaya yekugwarashiwa kwaDJ Sambodi. Aidiwi. Rekai tione kuti zvinopera sei zvakadani izvi. Tinenge tichikunyepai zvedu. Asi iyo South Africa hurumende yayo ipapa yakoromora nechimwe chikwereti mhanduwe kwai yatoboya mabhirioni 10 mari yomuSouth Africa yo kuti ikone kuita zvobudiriro kubva kubhengi robudiriro rokumaJeremani. Pakaita kunyangariwa unobva waona nayawe kuti tiri pakanyangara chaiko. Rekai tione kuti wanoipedza sei zvikwereti zvakadani ndizvi. Zvine nyaya. Apawo dare romunyika mavo rinoona nezvebumbiro romutemo constitutional court pachirungu rikureketa iro kutoti izvezvi tichagotetekera zuva ramangwana nyaya yoMK Party iri kuuya kotwara maposa wagoita zvinhu zviri pamutemo pawagobisa Senzo Mchunu wachiisa vamwe nokudii. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apawo pokare dare ribodziro ragototi zuva rokugumisira romwedzi uno musi wechina wari kuda kuti wagoite kugara wachirangarira mumwe watongi akaenda pamujandirere Mbuyiseli Madlanga tikuti ngazore hache akaita kuti zvino panguva yache. Ipapa pokare kuAngola kwaita kunzi kwai kuno vanhu vari kumukira hurumende yavo mhanduwe vari kudamba zvokujairiwa vari kuramba wakazara mugwagwa vachimukira hurumende. Ipapa tosungiwa unosvika mazana mashanu. Rekai tione. Asi tinoramba tichinoti haluta continua maAngola, haluta continua. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Apa kuno mumwe abva kuBrazil asungiwa panhandare yondege yoOR Tambo aino makirogiramu 10 ozvinodhaka zvokokeni. Vanofunda vanhu vavo. Apa kwai kamubvana kano makore 25 25 pachirungu. Vanoita kutamba. Rekai tione kuti zvinopera sei.
nekuti achaiburika cherei iyoyi. KuAmerica Trump akutonzi sei agotambira ndege yakanzi yabva kunyika Saudi Arabia. Zvinhu zvati zvamboitika ba izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wamwe wagototi ndo chimanja mbudu chaicho chiri pachena chiri kuitiwa naTrump. Tinenge tichikunyepai mhanduwe kuti zvinenge zvichiitika chaizvo ipapo. Apawo izvezvi Samsung yafunga kuchinja giya zvaiitwa noApple zviya, kuti kana foni ikange yabiwa munhu anokona kutadza kuisenzesa. Ndo zvaada kuitikawo kumaSamsung. Tikati zvisvino rekai tione kuti zvinopera sei, vanozviita sei. Kana wakazvikona vanenge vayamura mweya mizhinji chaiyo. Tiri ipapo zvedu rekai tidipfame isu kwaedu uno. Ndini wenyu mhanduwe wonhau.